Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu. Atadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa. Ndinogara kunoku kuPretoria. Mukoma ndakabva kuZimbabwe. This was about 5 years ago. Zvinhu zvakaoma zvakadaro mukoma, but ndakangoita sarudzo ndikati Mwari ndimi munoziva, kunyange kwandichaenda ndimi muchazonditungamirira. But I have never been more broken in my life than I do right now. I need to share it with someone, anyone out there, because I feel as if ndava kutorasika njere. I moved to Pretoria pandainge ndichiri kumba. Zvinhu zvakatombofamba mune gwara rakanaka ndisati ndaroorwa, but amai vangu vakazotukana navatete vangu pamuchato wangu. Mama ndakatomboedza kuda kuvaudza kuti vaifanira kuti vange vachisiyana navo vatete, but vakabva vati vatete vainge vaine kamwe kakujairira, so saka vatete vangu ava, mufunge zvenyu mukomanashi, vakatomboda kukonzeresa drama paroora day rangu vachiti mari yainge iri shoma. Baba vakati ini handiti ndini nyakubereka here, kana ndati mari iyoyo yakanaka yakakwana vana ava ndikuda kuti ndinge ndichivapa muchato. Ndavapa wani makomborero angu, my father's blessings. Saka iwe ndiwe aniko wava kuda kuti hatingavapi muchato nekuti havana kubvisa mari yakawanda? Kwandiri ndiri kuona sekunge mari iyoyo yakawanda, plus hatisi kuita kazvekutengeserana mwana pano. Ndiri kuda kuti tinge tichivaka ukama, but vatete vangu vakatombopopota vakati mari iyoyo inofanira kuti inge ichizodzoserwa. That was when vakabva vachizongotora handbag vakabva vaudza mwana wavo kuti vaifanira kuti vange vachitoenda kumba kwavo. Saka iye ainge atori busy achitopakurira murume wangu nehama dzake chikafu, akangosiyawo zvakadaro. Vakatopinda mumotikari mavo kwava kutoramwa vakatoenda. Vakandiramwira musi weroora day. Saka tikatongoti munhu wose sezvo aratidza kuti aita move on nelife yake, hatina kuzombovatsvakawo vatete ava. Asi vakazobudikira manje patainge tava kuita mapreparations kuti inini nemurume wangu tinge tichizochata. Saka zvimwe zvinhu zvavainge vachingoita zvaingovanika kungoomesera munhu mukati, vachiti kunyange maringi munofanira kutenga maringi anodhura, but inini nemurume wangu tainge takati any modest wedding rings will be fine, because tainge tava kutarisa kumberi kwatainge tava kuenda than kumashure kwatainge takabva. And inini nemurume wangu tainge takaita musikanzwa ndikabatira pamuviri, vanhu vainge vasingazvizivi. Saka mukuronga kwose kwatainge tava kuita, taironga ndichiziva kuti ndo zvainge zviripo. Tainge tisingadi kuti tinge tichizotambisa mari. Zvadaro mukomanashi, zuva remuchato rakati rasvika, hanzi namama vainge vachingotaura mamwe mashoko anobohwa, but hama dzemurume hapana chadzakaona, but vanhu vakatombochinjana mashoko. Ivo mama zvekare navatete vangu vakandiudza, mama ndakabatikana, takazosara zvedu tobatanidzwa, but ndainge ndatoziviswa zvose zvainge zvaitika, mashoko ose avo ainge akataurwa navatete vangu. Ndikangoti kuna mama, siyanai navo, Mwari havo ndivo vanoziva. So ndikangoti marriage yangu yakangogara yatongokanganisika from the start. Ndakatongodirwa mhepo navo vatete ava. Fast forward, when I was married, ndainge ndichishanda at a certain bank makaremo muHarare. Abhiwo iye ainge achishanda, zvinhu zvedu zvainge zvichitofambawo negwara rakanaka paya. Titori nekabusiness kedu kataitoona kutoti tiri kutopinzawo mari yakawanda each and every month, but uine mhepo idzo dzaunenge wakadirwa dzinongoita kuti unge uchizongosangana nevanhu
vanozongokuti akuisira kunyange marriage yako. Ndakazotanga kungowiriranawo neumwewo musikana uyu aitoshanda padhuzewo nepabhengi ipapo pandainge ndichishanda, saka ndaiwanzokuti during my lunch ndotongoenda paya kumaoffices kwavo totongogara totongotanga kutongokurukura tichitongoenda takadaro. Akazotanga kundiudzawo kuti iye ainge aine maproblems ainge achisangana nawo mumarriage make, but ainge akangoita zvokungotiziswa futi nemurume wemunhu. I started inviting her to my place because aitova nedzimwe nguva idzo dzekuti aishungurudzwa nemurume zvekuti kana kumba kwacho kwaisatombodzokерeka, apa kuti aende kumba kwevabereki vake kwainge kuri kure, asina futi mari yekuti ange achizouya kubasa the following day. Saka ndaizongomuti habi wangu sezvo iye ainge aine motikari ndobva ndangomuti tava kutoenda kumba kwangu, tobva taenda mangwana acho makuseni tobva tachizodzokera tose kubasa. Chandaisaziva mukoma ndechekuti vanhu ava vakazototanga kutofambidzana vaindimirira kusvika ndarara, then vobva vachizotanga kusika bonde. Ndikazovabata red handed, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Ndakatombozviisa pasi petsoka dzemurume wangu ati iye ainge ava kuda vakadzi vaviri. Ndikati sezvo ari munhu akashungurudziwa, maybe we can work something out together, tikatorarama upenyu hutori bhom. But ndakatoona kutoti ainge iri mistake, ainge ava kutoita zvaainge achinzwa kuda. On top of that aipota achibiridzira odzokera futi kuna ex wake. Zvinova zviri zvinhu zvandakaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndikati hatizozivi kuti chirwere chaizobva nekupi. Wangu womurume aita sekunge ainge akatodyiswawo nechekare, and he will defend achitoti hakuna vanhu vanorambana nezuva rimwe chete. Ndikati saka iwewe hautotyi here kuti munhu uyu ari kupota achidzokera kune ex-husband yake? Ndakazongosiyanawo nazvo, ndava kutoona kuti zvainge zvisisina musoro zvose izvo zvainge zvoitika. That was when pandakazotaura neimwe friend yangu ainge achigara kuno kuPretoria, ndikabva ndachizouya kuno kuPretoria. Mukoma by the time pandakauya kunoku ndainge ndichiri neka mwana kacheche, saka ndaitongwavha kuti ndige ndichitumidzira mama vangu mari. Nekufamba kwenguva mabills akati achiwanda iko kuno, handina kukwanisa kuwanawo basa rekuti ndaikwanisa kuwanawo zvemari. Ndaingoitawo mapiece job, ndomboshanda samaid, but ndaiwanzokushandira vanhu vanobva kuZimbabwe but vasingatombobhadhari zvachose. Ndo pandakabva ndachizoti ndiri paFacebook ndakasangana neimwe post I still remember, yainge yakanzi kune umwe sangoma uyu iye ari kunonzi kuMabopane, kana uchida n'anga ine masimba unongotaura nayo n'anga iyoyo. Saka ndakabva ndachizoenda kuinbox kwemunhu wacho uyo ainge achitopa testimony yake, akati ndakabatsirwa nevamwe sekuru vekuMabopane vanobatsira zvisingaite. Ndikataura naye akandiudza kuti ainge akabhadhariswa 2000 rands. Ndikabva ndati it is okay. Ndakazoenda kuya ndakatoita yekutokwereta 2000 iyoyo from another friend. Ndikataura navo sekuru vaya and I then got booked for my appointment. Ndakabva ndachizoenda ikoko ndakatoperekedzwawo neumwe uyo wandainge ndava kufambidzana naye, but handina kumuudza kuti ndainge ndichifambira nyaya dzei. Takati tasvika kuya ndikamuudza kuti ndaizomufonera because ndaiva nemunhu wandainge ndichida kuona, iye zvake akaenda kwaainge achienda. Ndasvika paya ndipo apo pandakabhadhara 2000 rands yaiya in cash, akabva achizotanga kundibatsira, but ndakazoona kuti n'anga iyi yainge iri yekuZimbabwe, vaingonyepedzera zvavo vachizviita muSouth African but vainge vari vekuZimbabwe. Takabva tachizotanga kukurukura, vakandiudza pose painge pakakanganisika mulife mangu. Vakanditi vainge vachida mapictures angu nemapictures evana vangu ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nawo. Zvekare vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemazai anokwana iwo kuita 3, zvekare nebhodhoro reCoca-Cola.
ndokubva ndachizodzokera kumba ndiine mushonga uyo wavainge vakandipa. Saka mushonga iwoyo vakati unoupisa, kana waupisa mushonga uyu wobva wachizogeza nawo. Ndikaita saizvozvo, then ndakazodzokerako mangwana acho makuseni ndikabva ndachizovapa mapicture aya awo andainge ndakaenda kuinternet cafe ndikanoita print out. Mushure mekunge ndavapa mapictures, vakabva vachizondipa bhodhoro riya recoke rainge rakazara nemishonga. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizogeza nemishonga iyoyo kwemazuva anokwana kuita 7. Ndaifanira kugeza apo zuva parinenge rava kunonyura, zvichireva izvo kuti kunyange ndichinzi ndiri kuenda kubasa, ndaingoenda kubasa handisina kugeza, kungozora mafuta chete. Apa ndichiti kuzora mafuta, vainge vakanditi haufanire kuti unge uchizozora mafuta anonhuhwirira zvekare neroll-on, usashandisa roll-on. Saka ndaitozora cooking oil makuseni kana ndichibuda ndichienda kubasa. Ndakasvika pakuzvinzwawo ndega kuti pano ndainge ndava kunhuhwa. Saka taiti kana tichienda kubasa taiwanzokwira kombi, ndaisarudza kutofamba netsoka ndichidimbudzira nekuda kwekuti ndaitozvinzwa kuti pano munhu ava kunhuhwa. Saka ndaizoti kana ndageza usiku zviya, then ndaibva ndachizosiya mvura iyaya iri panze. Mangwana acho makuseni ndobva ndachizotanga kukusha mvura iyaya mumba mangu, zvekare ndobva ndachizokusha nepadhoo. Mukomanashi zvakazotanga kuitika ipapo ndainge ndopfimbwa nevarume each and every day, kungofamba chete, kungobuda panze. Murume wose wandinenge ndasangana naye anenge achingoti ndinokuda. Mukomanashi nezvivakomana zvidiki zvima-under age zvainge zvichingoti zvikanditarisa chototanga kutondinetsa, chichitondiudza kuti hey, wewe ndinokuda, this and that. Chimwe chikatombobira mai vacho mari chikauya chikandipa. Ndakaona kuti zvainge zvisisiri normal. Ndakabva ndachizovafonera kuko vaya vakandiudza kutoti zvainge zvichireva izvo kuti mushonga wainge uchishanda. Ndakadanana neumwe murume uyu mukomanashi kwava kuchizondipa mari iyo yandakachizoshandisa ndikaenda kumusha. Saka ndainge ndisati ndakambopiwa mariwo yakawanda kudaro. Murume uyu akandipa 12,000 mushure mekunge auya kumba kwangu akarara for a sleep over. Akabva anditi ndoda kukuitira transfer. Ndikati transfer handina kana bank account ini. Akandiitira ma-e-wallet, ndokubva achizondisira kadhi. Akanditi kadhi iri rine limit, hazviite kuti unge uchiburitsa 12,000 yacho yose ka1. Saka imwe mari uchaburitsa nema-e-wallet. Mari iyoyo mukoma 12 ndakati ndichinoibata mumaoko angu. Ndikati pano ndava kutombodzokera kuZimu. Saka mistake yandakaita mukoma ndeyekuti ndakadzokera kuZimbabwe ndisina kuzovaudza gogo vaya kuti ndainge ndava kuda kudzokera kuZimbabwe. Saka ivo vakabva vachizoti kwandiri, wakakanganisa, wainge usingafanire kuti unge uchiita saizvozvo. Ndokubva ndadzoka tikabva tachizoenda kudhamu uko kwavakaenda vakazonondigezesa vachiti vari kundichenura. Mukomanashi kutoenda kwatakaita ikoko kumadziva, it is as if ndakatokanganisa chaizvo, because usiku hwacho ihwohwo takazoti tadzoka ndakatoti ndakatogara mukomanashi ndichitoona TV, ndakatongoona hove yainge ichitofamba nemakumbo chaiwo. Hove iyi yainge ichifamba, ndikaitarisa ikabva yachizonditarisa kwava kunyangarika. Kubva ipapo mukoma kusvika pari nhasi ndinoona zvimwe zvinhu zvisingatombonzwisisiki, things that do not even exist. Mumba mandinogara mukoma munokwanisa kungopinda munhu, anongovhura dhoo otopinda obva atobuda kunyange nepahwindo. Zvinhu izvi pazvinoitika ndinoshaya kana simba rekutiza kana kuskrima kana kuita sei. Ndo zvinoitika izvi mukoma. Kubva ipapo pandakashandisa mishonga yagogo vacho ivavo. Saka ndakazodzokera kwavari manje ndikati gogo, varume vose vaya vaindipfimba, vose vainge vakandivimbisa zvikuru, hakuna kana umwe zvake ava kuda kuva neni. Gogo ava vari kuti hanzi
ndakakanganisa mhiko, saka pari kudiwa mari. Waifanira kunge wakauya ne12,000 iyoyo, togoverana mari iyoyo nepakati, then wobva wachizoenderera zvako neupenyu hwako uchidya varume vako vanenge vachikupfimba mari. But iwewo wakaita hundyire. Mukoma, ndakaita hundyire nekuda kwekuti ndainge ndagarisawo ndisina kudzokera kuZimbabwe, saka pandakatowanawo zvimari ndikabva ndati pano ndava kutomboenda kumusha kunoona vana vangu ndisingazivi kuti ndatozvikanganisira. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Ndikutsvakawo muprofita uyo anonzi ane masimba. Kana arikowo muprofita akadaro, ndiri kudawo kuti munge muchizondibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaendawo ndikanoita mhiko idzodzo dzekuti ndinge ndichikwanisa kudiwawo. Hanzi ndaingoda munhu 1 wekuti aizondiroora, munhu anenge agara aine mari dzake. Ndaida munhu anokwanisa kuzondichengeta. Vakabva vachizopiwa mishonga iyo yakakonzeresa kuti wose murume wavanenge vafambidzana naye ange achivapa mari yakawanda, zvekare nekungoti pose pavanenge vari vanenge vachingopfimbwa chete non-stop. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivi kuti ndozvitaura sei, zvinotaurika here zvinhu zvakadai. Hakuna kana umwe munhu anozviziva kunze kwamai, zvekare nehanzvadzi dzangu nevaneng'ena vangu. Ininiwo I am the firstborn in a family of 7 kids as well as my parents, but my father he passed away. Ngoma nashi inini ndini mukuru uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Saka mushure mekunge baba vangu vatanga kuita zveun'anga, pamba painge pava kungogara pakazara vanhu vanenge vachiuya kuzobatsirwa nababa. Nekufamba kwenguva baba vangu mukoma vakaita sekunge vainge vabirwa chipo chavo kune kumwe kwavakamboenda kwainge kuine rimwe bira. Vachibva ikoko vaingochema-chema vachiti zvakaitika ikoko handina kuzvinzwisisa. Ivo vanoti vane imwe tsvimbo iyo yavakabatisiwa, vakabva vachizotanga kunzwa dzungu, ndokubva vachizotanga kurota hope, hanzi vachitorerwa zvipo zvavo. Saka vadzoka baba vakabva vati vainge vava kutomboda kuenda kunosimbisiwa. Baba vakabva vachizoenda kuMozambique. Mushure mekunge vaenda kuMozambique, pavakadzoka vainge vava nemamwe masimba asingaiti. Kwava kuchizoitira mhiko munhu wavaifungidzira kuti ndiye ainge akavabira masimba. N'anga iya mukoma yakangomuka yakaoma, kwava kufa. Kubva ipapo pamba painge pava kungogara pachiitika mamwe mamovements ainge asinganzwisisiki. Ndinorangarira kuti nerimwe gore ndakati ndiri bhizi ndichiverenga mukoma, ndakaona munhu ainge akamira ari panze, ainge akapfeka zveblack. Munhu uya akabva achizotanga kundiseka, ndokubva achizomhanya. Handizivi kuti akamhanya achienda kupi. Saka ndaiwanzokuti usiku paya kana ndichiverenga ndinenge ndakavhura zvangu curtain ndichida kuona zvinenge zviri panze, just to refresh my mind, because ndaiwanzokumuka pakati peusiku dzimunguva from 12 ndoverenga kusvika kana kuma 3 am. Munhu iyeye I think kuti ndakamuona it was somewhere kuma 1 am pandakamuona ari panze. Ainge ari mukadzi ainge akapfeka zvinhu zveblack. Saka baba ndakabva ndachizovaudza. Mushure mekunge baba ndavaudza, vakadzokera futi kuya kwavainge vakamboenda vakanosimbisiwa. I think pavakadzoka baba ndo pavakabva vachizotora zvikwambo izvo zvakazovauraya. Baba vangu vakafa 2 years back. Saka baba vangu pavakatanga kurwara, ininiwo ndainge ndatova kuno zvekare nemamwe masiblings angu vari kuno. Ndokubva tachizonzi namai taifanira kuti tinge tichidzoka kumusha. Takadzokera tose kuZimbabwe, but mama vainge vakati taisafanira kuti tinge tichiudza
kana ani zvake, because urwere ihwohwo hwainge huri very serious, ende baba vainge vachiti hakuna munhu watainge tichifanira kuti tinge tichizosevisa kuti tainge tiri munzira tichiuya. Saka takangodzokera kumba mukoma, ndokubva baba vabva vachizotiudza kuti ivo vainge vaine urombwa hwavo, vakati nguva yavo yekufa yainge yava padhuze, saka vainge vasingadi kuti tinge tichizosara tichizotambudzika. Vakabva vati kwatiri vainge vachida kutirapira kuitira kuti zvinhu izvo zvavainge vakaenda vakanotora kuMozambique nekuMalawi, ende vaiti vaiva nechimwe chavakaenda vakanotora, chidhoma chavakatora kuZambia, vakati zvinhu izvi ndikuda kukurapirai vana vangu so that zvisazongoramba zvichikutevererai kana ndafa. Saka idzi ndo nzira dzavakatirapira nadzo. Vakatirara, ndakararwa nababa vangu zvekare nevanengina vangu vose nehanzvadzi dzangu. Baba vakarara zvekare nehanzvadzi dzangu, but vakarara navo nekusimutu. Izvi ndo zvakaitika, ende yainge iri sikreti yemhuri. Vakarara nesu usiku hwose, then mangwana acho makuseni ndo pavakabva vachizotipa umwe neumwe kamudzi kake. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichichengeta twumudzi itwotwo. Vakati ivo, kana ndafa vanangu, kana kuri kunzi mukazoona zvimwe zvinhu zvamunenge musinganzwisisi parufu rwangu kana pakuvigwa kwangu, umwe neumwe anofanira kuti ange achitora kamudzi kake aka obva atanga kukatsenga-tsenga kuitira kuti musazotevererwa nezvinhu izvozvo zvamunenge muchiona. Akazoti ava masikati, baba vangu vakabva vachizoshayika, sezvo baba vakangofirawo kumusha, havana kana kumboendeswa kumoshwari. Hama dzakauya, then baba vangu ndokubva vachizovigwa. Asi zuva iro renumber 2 baba pavakarara mumba, ndipo takatanga kuona tumwe tunhu twainge turi tudiki diki twakaita kunge twuvana twucheche, but twakaita sekunge twudhara twuchitsvaka kofini rababa. Saka twainge twakapofomara twuchitsanzadzira twusingaoni kofini rababa. Amai vakangondikwenya vakati ona chidhoma icho. Ndikachiona vakanditi usavhunduka, vakataura vachita zvekuzevezera. Zvekare nehanzvadzi dzangu dzainge dziri panze vanoti ivo vakatwuona twunhu tuya twuchingotenderera nechivanze chose, twuchiti twainge tuchitsvaka baba vedu. Takabva tachizotora midzi dziya dzatainge takapiwa tikatanga kutsenga. Twakazongonyangarika. Kunyangwe patakazoenda kumakuva, ini hangu handina kuzotwuona, asi mamwe masiblings angu vanoti vakatwuona vanhu itwotwo. Ndiyowo sikreti yemhuri iyi yandauyawo nayo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana wanga uri iwewe, waibvuma here baba vako voti kwauri ndine zvinhu zvangu zvinokwanisa kuzosara zvichikunetsai, saka kuti ndinge ndichikurapirai vana vangu mose ndikufanira kuti ndinge ndichirara nemi. Apa unenge uri munhurume, ungabvuma here kurarwa nababa vako so that usazosara uchinetswa nezvinhu zvavo? Hanzi tose tiri 7 takararwa nababa. Strange things indeed they do happen in this world.